vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. I have tried to quit being a slay queen, but dambudziko riripo nderekuti ndakamborara neumwe munigerian uyu akatondibudira pachena kuti iye muurombwa hwake akarara nechitunha chaamai vake. Izvi anoti akazviita apo paainge achiri kunyika kwavo kuNigeria akabva achizouya kuno, but akauya kuno as a volunteer achita sekunge he is a pastor, but akati akashandisa mapapers ekunyepa ava munomu ndokubva achizoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Hana kana kuzombodzokera zvekare kuNigeria, uye iye mukutaura kwake ainge achitoti akatombotsvakwa nemapurisa mushure mekunge zvazivikanwa kuti ainge arara nechitunha chaamai vake, asi vakomana vacho vaainge akaita dhiri navo vaishanda pamochwari. Mumochwari umo mainge muine chitunha chaamai vake. Vakomana ivavo vakazotosungwa, but iye ndokubva achizokwanisa kupona nekuti ainge ari kunoku kuSouth Africa. Saka paakandiudza nyaya iyi, munongoziva dzimwe nyaya dzinotaurwa mukudhakwa, because inini hangu kubva ndichitongoriwo musikana wechidiki doro hangu ndaitongorifarira, ndakatomboputa nembanje, but after ndazoya kunoku ndava kugara kuno kuCape Town ndopandakazoti zvose izvi hazvina maturo, hazvina kana basa zvekunwa doro nekusvuta mbanje at the same time. Ndikati you have to choose one thing. Saka ndaitomboda kuita zvemadrugs, but ndikazoona kuti zvemadrugs hazviite, zviri nani kuti ndingoita hangu zvekunwa doro. So ndinongonwa doro, uye zvekare ndinongoraramawo kuburikidzawo nevarume avo vandinenge ndichifambidzana navo, ndivo vanenge vachindipa mari, vachindibhadharira rent. Then ndiri kunoko kuCape Town ndipo apo pandakabva ndachizosangana naye muNigerian uyu akandivimbisa rudo. Akanditi iye ainge achida kungondipa mazuva 10. Ndikati mazuva 10 akanditi mazuva 10 andichakupa uchange uri kumaperiods kwako, then for all the time that we will be dating hauzombofi wakanetsekana zvekare, plus iwewe ndakuda, you are a beautiful woman, plus unondinzwisisa. Saka ndina kukwanisa kunzwisisa kuti ainge achizama kuti kudii. Then the next day ndakati ndadzokera kuflat kwandainge ndichigara nefriend yangu, ndopandakabva ndachizotoona kutoti ndainge ndava kutotanga kutogeza. Ndikati ko what is going on. Ndakarova 10 days mukomanashi, ndakarova 10 days ndiriko kumaperiods. Then ndakabva ndachizomuudza kuti ko iwe zvawakanditi paya ndichaenda kumaperiods for 10 days, ko chii chiri kumboitika? Akabva achizoti sezvo ainge akataura, even though ainge akazvitaura mukudhakwa, but I was going to be on my periods for 10 days kuitira kuti in the future ndisazokuvara. Later on I then realized, because ndainge ndava kutopota ndichitomutsvakira vasikana vekuti kana akarara navo vanobva vachizoparara zvibereko zvavo. Like izvezvi ndine imwe friend yangu akazobva kuno kuCape Town, pari zvino ava kugara kuDurban, ende akazotoroorwa kusvika pari nhasi haatomborina kana mwana, ende dumbu rake anongogara achiita sekunge munhu ane pamuviri. Akakanganiswa naye muNigerian uyu, because friend yangu ainge ari kuZim achigara achingorohwa nemurume wake. Ndikabva ndamuudza kuti painge paine munhu ainge achitotsvakawo munhu ari serious, but handina kumuudza kuti muNigerian wangu wandinodanana naye. Saka ndakamutumidzira mari, akabva achizouya kuno kuCape Town namalaicha. Auya kuno ndikabva ndamuti munhu wacho ameno kana ukakwanisa kumuda, but ndioga is a Nigerian. Akabva ati it is okay, because ndainge ndava kutomuudza kutoti paapartment pandainge ndava kugara at that time painge pasingadiwi mavisitors anogara kwenguva refu. Kana kuri kunzi unenge uine visitor unotonotifya landlord otokubvunza kuti munhu wako achagara kusvika rini. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndakangomuudza kuti ainge achazogara for about 1 week. Akati okay, it is okay, hapana problem. Saka ozomuudza kuti kana zvichiita iye ozoya kuno kundoona kuti ndinokwanisa here kuzongoshingirirawo kungodanana naye. Ndikati iri bo. Ndipo apo pandakabva ndachizoudza boyfriend yangu ndikamuti munhu ndamuwana, then ndokubva achizouya. Vakatombogara vose
then akabva achizomutiza ava kudanana nemunhu waava kugara naye kuDurban, but ainge asingatozvizivi kuti ainge atokanganisiwa chibereko nechekare, uye zvekare nemamwewo maSouth Africans ndo vasinganetsi. Vamwe vandinototsvakawo online ndinongocreata hangu ghost account ndototanga kutopfimba vamwe vanhukadzi, then kana mukadzi uyoyo abvuma zvava serious, ndikaona kuti anenge ari padhuze Cape Town kana kuti ari munhu anobvuma kutumidzirwa mari yekuti ange achizouya, then ndinobva ndachizopa akaunti iyoyo kumunigerian obva achizotanga kutaura nemunhu wake. But ndakazongosvikawo pakuneta because benefit yacho mukomanashi, inini benefit yacho kwandiri handimbooni benefit zvachose, but kana ari iye manje ane benefit ndinotozviona kutoti zvinhu zvake zviri kunyatsokumufaira, ane mabusinesses akawanda, ane mari yakawanda chaizvo. But inini manje hakusi kunzi ndiri munhu ane mari, hongu anondichengeta, anondipa mari, but kana kuri kunzi akangomuka ati haadi kundipa mari, very way ndinotambura ini, even though ndine zvimwe zvimaboyfriends zvandinoita in secret, but hakuna ane mari semari yandinopiwa naye munigerian uyu. Apa ndakatojaidzwa kuti munhukadzi haafaniri kuti anga achingoshanda kungoswera wakarara, saka kuti ndige ndichizotanga kushanda zvinoti netsei, unless kana ndava kutongoita 24 hours ndichita zvokutengesa muviri wangu, that is the only way that I can survive. Saka ndichiuya panapa nodawo kuti mundibatsire. Ameno munozivawo here ng'anga kana kuti maprofita anokwanisa kundibatsira? I am comfortable if you can find me someone who is around the town of George kunoku ku Cape Town. I can go to that place and I am living hangu a comfortable life, like it is a soft life. Vazhinji havatombozvizivi kuti ndiri muZimbabwe. Ndinozototi kana ndatoti muri seiko vasikana, munhu ndopa anotovhunduka vatoti yezvo ko muri muZimbabwe, ndanichiti zvimwe kuda muri muXhosa yeni, plus I am very light skinned, saka vanhu vazhinji havatombofungidziri kuti ndiri wekumusha, but I am suffering in silence. Vabereki vangu havazvizivi kuti izvi ndo zvandiri kusangana nazvo. Mbinga yangu iyo yakatondiudza kuti yakaromba, uye zvekare anotopota achitorara nezvitunha. Handizivi kuti anozvifambisa sei, but akangonditi kunyange muno muSouth Africa macho anotombopota achitombopiwa zvitunha obva arara nazvo, ndokuti arambe aine upfumi. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi dzimwe nguva ndinotorota zvipoko, asi zvipoko izvi zvandinorota hanzi zvinenge zviri zviskeleton, zvinowanzokuuya kwandiri zviri 10, zvinenge zvakawanda zvichiuya kwandiri, zvinenge zvichiti nguva yakwana. Kana ndikazvibvunza kuti inguva yeiko yamuri kuti yakwana, hazvikwanise kundipindura. Ndinobva ndachizomuona munigerian uyauya anenge akamira ari paaltar. Zvakangooma hazvo vedu way. That was the second message. Ndakedzaitivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handizivi kuti ndiri muroyi here kana kuti I just want to know kubva kumhuri yeZimbabwe. Amai vangu kubva ndichiri mudiki vainditi the devil's daughter. Kunyange ndisina chandinenge ndavakanganisira, vaingonditi the devil's daughter. Ndinorangarira nerimwe zuva taigara muWaterfalls, saka amai vaiwanzokuti tinge tichienda kunotengesa paroundabout. Then ndakabva ndachizotorana nekabrother kangu ndokubva tachizoenda paroundabout tikabva tatanga kutengesa. Munongoziva kuti sevana munokwanisa kungoitawo misikanzwa. Takabva tachizoita misikanzwa paya ndokubva tachizotora mari imwe yatainge tatengesa ndokubva tatengawo zvatainge tichida, tikadzokera kumba tiine mari yakashota. Saka mama vakabva vatanga kuchema, vakabva vanditi I am the devil's daughter. Uye zvekare ndaifanira kuti ndige ndichikontrola kanzvadzi kangu because ndini ndainge ndiri mukuru. Kubva ipapo vaindituka. She never blessed me. Even now my mom, she cannot bless me. Zvezvo kungoti ndikavatumidzira mari because ndiri kuno kuSouth Africa, ivo mama variko kuZimu. Kunyange ndikavati mama ndapiwa mari nemukwasha wenyu zvanzi oi mari iyi, my mom, she can't even say thanks kwandiri. Havakwanise kutozviita. Rather, she curses me at each and every given moment. She always curses me. So nditongori munhu wekutongoti
ndakangokura ndichingodzwa kuti hey, une utsinye, uri zimunhu rine utsinye zvekuti it has become almost like a second nature kwandiri. Handina munhu wandinokwanisa kuitirawo chakanaka, munhu wese ndinongoda kungomuitira utsinye, like kunyange kuri kufacebook mukoma ndine vanhu vakawanda vandakatoripotera mapages avo, especially vaiva vekuti vanenge vachiri kusimukira. Hameno kana makambozviona kuti mazuva ano kufacebook munhu anenge achingoti guys follow me, vanhu vachingokomenta pamapages evanhu vaiva vari famous. Inini kana ndikangoona munhu anenge asina following yakakura anenge achiri kusimukira, kana akangoti please follow me, ndinotoenda kupage kwake ndomufollowa. Saka Facebook ndakatozorita kuti hazviite kuti ungoripota munhu like same day that report havaitore serious, asi rather kana ukafollowa munhu maybe sanhasi then maybe 3 months later obva wachizoripota munhu iyeye, like iyo Facebook inobva yazozviona kuti it is not a robot but it is a real person. Nditori nemaakaunti akawanda kufacebook, kana ndoripota munhu wandinenge ndafollowa nemaaccounts angu iwawo ndinomaripota ose mukomanashi nemaaccounts angu, ndichingoramba ndichingoripota chete. And I can even tell other people to do the same, kuti let us report this page. Like ndiri munhu ari very toxic mukoma, kutori nemamwe magroups iwawo ari toxic, neniwo ndinotonokomenta ikoko ndichitaura nezvimwe zvinhu zvandinenge ndisingatombozivi, kungokomenta chete, just to comment, just to hate. And kana ndikatoona celebrity richichema variko kufacebook vanowanzokuita malive kana vasangana nemaproblems vachichema, ndinotoenda ikoko ndototanga kutokomentawo, and ndinenge ndichitofara kana ndikaona macelebrity achinzi asangana nemaproblems. That is how I am. I have so much hatred in my heart. Andizivi mukomanashi kuti what kind of a person am I. And murume wangu hatombozvizivi kuti ndozvandiri, and chakazoita kuti ndinge ndichizoroorwa nemurume uyu. I don't even love him, and as a matter of fact I am unable to love anyone. Handisati ndakamboda munhu muupenyu hwangu, handizivi kuti ndinorwara nepfungwa here kana kuti, but I don't feel pain even in love. Kunyange ndikadanana newe nhasi tikarambana mangwana zvazvokuti hey, saka zvandakarara naye murume uyu hey, chichazoitika, I don't even care. Kana tarambana tatorambana, and handimbofi ndakazodzokera kwauri. So I have a lot of exes vandakarwadzisa in my life until this guy, when I found out, ndakatozotoita kungosanganawo naye pafacebook, ndenge ndisitomborina kana basa naye. So takadzidza tese paGlenora High 2. He was someone who was very bright, but after high school everyone continued with their lives and I forgot about him. Ainge akambondipfimba tichiriko kuhigh school, but I could have never dated such a guy. Ndanguchinjawo zita rechikoro mukoma for my own safety, kuitirawo kuti kana iye akazoteererawo confession, so I will try to leave out a lot of stuff. Then fast forward, this guy ndakabva ndachizosangana neprofile rake. That was when I started looking at his photos. Ndikati this guy komwari zvavanochinja upenyu hwevanhu. This was the same guy whom we used to laugh because ainge ari munhu aipfeka mauniform ane zvigamba, unyatsoona kuti this guy like is really suffering. Kunyange ipapo paaindipfimba ndaitoti dhimoni renhamo, kunyengwa nedhimoni renhamo ndichimuramba. But when I was looking at him ndokubva ndatoona kutoti ko ingawani atova munhu ari kutorarama life itori ball kaMercedes Benz, kutengawo imba muSouth Africa, a nice family nevana vake. Then ndakabva ndatanga kumuda. Mind you, kana ndichiti ndakatanga kumuda, no, hakusi kumuda like the way that other people understand love. I have this messed up idea of love, like the way that I love, it is different from other people. Ndinongoda munhu kana ndini zvandinenge ndichida kumushandisa. Like this guy, I only loved him because I felt jealousy for the wife. Ndakabva ndati uyu mukadzi uyu right now she is enjoying, but anozviziva here kuti patainge tichiri kuchikoro murume wake akambondinyenga, so she does not deserve this man. This man is mine because akatanga apfimba inini vasati vasangana. So it is a messed up thing, but kana ndabatwa nemweya wacho iwoyo, I guess my mom saw kuti I am a devil's daughter, in that
moment ndinotozviona sekunge ndiri right, but afterwards ndo pandinozotanga kuregreta. This is what I started doing with this guy. I started speaking with him, ndinyatsotaura naye pasina kumbofleta kana kuita sei, until we started talking manje tainge tava kutaura kuwhatsapp. Uko ndo pandakatanga kumuratidza mashura nezviratidzo. Ndaingomufonera ndobva ndatomudza kuti ndiri kugeza, obva nditi uri kugeza, let me switch kuvideo call ndikurakidza kuti ndiri kugeza. Then ndobva ndatotanga kutomuratidza mutumbi wangu, and I knew kuti slowly but surely nezvandiri, it is very hard for a man not to want a woman like me. So takabva tachizotanga kungotaura nyaya dzerudo paya, ndichinyepedzera sekunge nditori boo, handitombodi kuparadza marriage yake, but ndakatanga kumufeeda poison. Aiti kana kangocomplaina kuti madam nezuro pandakabva kubasa vakabva vati vakaneta, she did not want to be touched or anything. Ndobva ndatomuti zvinoreva kuti mukadzi wako ari kuhura. Ndozvandaingomuita each and every time when she would complain about the wife. Ndobva ndatoti ndozvinoita mukadzi kana achihura, like inini kana kuri kunzi I was your wife, ndikangotanga kungodanana noumwe murume, iwewe ndinenge ndava kutoona sekunge uri chinhu chinosemesa. So he started believing in each and everything that I was telling him. Saka aibva achizotora zvose zvezvo zvandinenge ndamuudza, obva achizoenda, obva achizotanga kunetsana nemukadzi wake achiti vamwe vakadzi izvi vanenge vachiti zvakati, saka hakuna mukadzi anoda kutongerwa imba yake noumwe mukadzi. Worst of all, this woman, she did not even know kuti ari kuudzira murume wake zvekuita ndiani. So I started sabotaging his marriage without him even realizing, kusvika azoti shamarika pain yandiinayo iko zvinozvi munhu akaenda kumba kwavo because akangorongedza bhegi iye asiko kumba ari kubasa. Paakazobva kubasa, that was when he found out kuti the wife had returned back home, like the environment was very toxic. Mukadziwo haana kuzviziva kutoti kutori nemunhu ari kutomugarira matare, munhu ari kutoda kutoti ange achitosiya marriage. Saka iye akangoti since the environment is toxic, kana ndikamboenda kumba ndikambonozorodza pfungwa dzangu, maybe murume wangu pandinozodzoka anenge azochinja. Izvo ndainge ndakatomirira that opportunity. Akangoti achinditi unokwanisa here kumbouya kunoku, ndikati ndinouya hangu, but ziva kuti iwewe nemukadzi wako sezvo makachata, you are not going to dump each other just like that. Zvichatora nguva. Saka kana uchikwanisa kundivimbisa kuti uchafanira kunditsvakirawo kwekugara, then uchindichengeta, it is okay. Akabva afara, akabva ati it is okay. Ndobva anditsvakira imba. Mukomana acho ndaitogara almost about 4 houses from the place where he was staying. Zvino akazoti adzoka mukadzi wacho, iniwo ndaingoramba ndichingoisa pressure, right now mukadzi wako adzoka, hausisina basa neni, zviri nani kuti ndige ndichitsvaka umwe murume wandinenge ndava kumbofambidzana naye, then iwe ukazongouyawo unenge wauya. So that is what made him to be so angry with himself, such that he started blaming the wife as well. Ndokubva achizotanga manje kugara neni, akanyepera mukadzi kuti ava kumbodzokera kumba. Aingoswera akangogara mumba, then kana kuri kunziwo tinenge tichida kubuda taizobuda uri usiku, until the wife gave up, and then the wife just said she could not take it anymore. Akabva achizoenda akatanga kugara neimwe cousin sister yake kune imwe province. I got so happy, ndikabva ndamuudza kuti anofanira kuti anga achitumidzira zvose kumusha, property yose, but imba ndakati imba haungatengese imba nekuda kwemukadzi wako, we are still staying in that same house. So even the wife akazozviziva kuti ava neumwe munhu, but she did not know kuti kwazvakabvira kure. So I'm so cruel. Handizive kuti why ndiri cruel like this. Ndichitouyawo panapa ndoda kutoti mundibatsire. Murume uyu handimudi. I am not capable of loving anyone, but for the sake of marriage yangu ndoda kuti ndidzidzire ndotangira pai. Kune mapiritsi here andinofanira kuti ndinge ndichinwa ekuti ndikwanise kudawo munhu. I can't love anyone, but madiro andinozviita, ndinozvida mukomana zvekuti even if ndikasangana nechallenge kunyangwe murelationship, ndinongozvirangaridza kuti but I have myself to myself, ndine body yakanaka, varume vakawanda vanondida, soon I will have another partner and I will feel okay. Handina nguva yekuti ndinoswera ndichitukana nemurume pafoni, kunyorerana mamessage tichinetsana ini. If I say it is okay, it is okay, I will never respond to you. And kana
tatongorambana handina kana nguva yekukubloka, kunyange ukazodzoka kwandiri au never entertain you, uchitumidzira mameseji ndiri nchimadelete kana kungokuisa kuarchive. So handizivi kuti ndiri munhu akaita sei. Ameno kana panapa paina vana chiremba vanokwanisa kundibatsirawo so that I can understand myself. Maybe I can learn to love my husband. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvandiri izvi. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section.